Tinotenda Mwari kuti hatina kusangana kwakaipa, ndizvo, asi takasangana mubasa rechi basa renyasha. Haleluya! Toda kutenda Mwari pamusoro, my brother neteam yese evangelism, pamusoro cluster coordinator, our host, Pastor Msharo. Ndinoti zvekare pamusoro kuna vafundisi beyangu nevaparidzi beyangu vari pakati pedu, Pastor Mandima, Pastor Msharo, muparidzi beyangu Mai Bande. Ndikanditi pamusoro zvekare kune vari kutiimbira, baba namai Nyoni, kwaya yedu Ambassadors of Christ, vana baba nanamai, vakomana nevasikana, ndokwasai mose muzita raJesu. Haleluya! Ndikaendiremekedze zvekare vandauya navo. Ndauya namukoma Lakmo Nyakunu, tanga tiinavo kubva revival itange, ndizvo. Toda kutenda Mwari. Zvakambonakawo kuita hama dzinokuperekedza, handiti, kuti paunofamba ungafambe uri wega. Amen, tinozvitenda. Regai ndiremekedze zvekare mukoma Rufaro, ndofunga vari kubheki, vanga wambofonera wanzouya kubasa kuGweru, handiti? Wakaona kuti zvakakonzerwa kuti ndidzokere kuGweru, ndibva ndadzoka zvekare kuZvishavane. Haleluya! So tinavo zvekare pausiku huno, Mwari vachitiitira zvakanaka. Amen. Tingovafarira, tichingovauruvira maoko nekuvatenda nesacrifice yavaita. Vangadai vatongobikira Easter yekuGweru, amen, asi vati aiwa, regai ndiende kuZvishavane. Haleluya! Ndoda kuremekedzawo zvekare Monalisa. Ndagara ndachingomuvavira kuti kuGweru kwacho kwasarani. Haleluya! Vhangeri wedu kuGweru, kana izvo zvaritoziva kuti ndine chigumbu naye kuti Gweru tasiyai nani Gweru. Amen. Asi ndinotenda kuti kuGweru vanhu vari kuitirwa zvakanaka. Haleluya! Ndanga ndatomuti aiwaka mai vande ndaitongovaperekedza, iwe wosara kuGweru. Amen. Asi toda kutenda kuti vari pano, Sister Monalisa. Toda kutenda zvekare vari kufara. Haleluya! Vatakambosangana, vatisati takambosangana. Haleluya! Vari kufara. Haleluya! It's nice to be here. Zvakanaka kuva pano. Ini ndaitirwa zvakanaka parevival ino, kwakutongomira hedu, asi vhangeri ratokushwa kudhara. Haleluya! Vanotenderana neni, chingowefa kuti basa rabatwa pano. Amen, amen. Chechi yaJehovha, ndazonzwa mukoma Laki vachiti akomanaka, dai TV yeBheneza ichingouyawo kunoko. Amen. Yangoona kuti aiwa, zvichava necluster yakarongeka. Haleluya! So timbozvitenda, tichingowefa, tichirova maoko, tichingozvifarira. Amen. Nekuti Easter iri kuno. Haleluya! Pautori iyoyo ndo patori neEaster. Amen. Mwari ndiMwari vakatendeka. Udza ari padhuze nekuti rarama. Rarama. Mudze kuti rarama. Ndoda kutenda Mwari, vhangeri rarohwa zvakanaka. Ndikunatsoshaya pekutangira because mukatarisa vanhu vese pavari kungonongedzera kubvira patatanga pasermon yekubva tichibva kuVhuserere. Amen, chechi yaJehovha, pese panga pari kungonangidzira nyaya dzekuti pakazongosvika Jesu, situation yakachinja. Amen, chechi yaJehovha. Jesu akangoti pfacha, zvinhu zvako zvatoita. Haleluya, somebody. Jesu akangoti pfacha, zvinhu zvako zvatoita. Kana panga pasina upenyu, patova neupenyu. Kana panga pasina mufaro, patova nemufaro. Haleluya, somebody. Easter zvandinoifarira, ukaona nyika ichiziva kuti musi wa18 April Independence Day. Amen, chechi yaJehovha. Isu vana vaMwari toziva kuti Easter Independence Day redu. Haleluya! Zuva ratakawana kusunungurwa. Amen, chechi yaJehovha. Vachiri kufamba neni? Haleluya! Togona kutotanga takatopedza ukasatotibata ipapapa. Amen. So tinoda kuti tifambirane. Haleluya! Because pane vasati vamuchechi, ndofunga pamwe vambodemwa denwa kuchikafuko, handiti, kana vapindurana pindurana kuchikafuko, vakati nditi kwindi kumuparidzi. Amen, chechi yaJehovha. Wodza ari padhuze kuti pfeka face yesangano iyoyo. Haleluya, somebody. Ukaona asina face yesangano, haa, ibva padhuze naye. Amen. Toda kutenda Mwari. Even keyboard inodara. Amen, Mr Doni. Haleluya! Toda kutenda Mwari. Amen. Vari muchechi, haleluya! Vari parevival, haleluya! Vari kutenderana neni kuti zvatoita. Haleluya! Chidhakwa, baba vangu vakambodhakwa. Waiti kana vaenda kubhawa, rimwe zuva vakadzoka vakarohwa. Muromo wakazvimba. Amen chechi yaJehovha. Ropa richibuda mumuromo. Haleluya. Asi mangwana vakadzokera kubhawa. Tikati ko mudhara bhawa mbooneka muromo mudhara. Hanzai wakaba mwanangu. Bhawa handirova ndirova. Munhu ari kubhawa ndirova. Amen chechi yaJehovha. Tine dambudziko remaKristu ekuti akangodenwa chete hauchatomuone kuchechi. Akadenwa parevival abva atopfeka fesi yekutama. Amen chechi yaJehovha. Aiwa ka hasi Mwari akudena ka. Munhu angoriwo muchechi. Saka kana titori pano tinoramba tichidzoka. Amen chechi yaJehovha. Vari kufara haleluya. Ndafara kwazvo nevaparidzi vari pano. Vashumaira zvakanaka. Zvabva zvandirangaridza gore ra 2008. Vanga vazvarwa 2008 halo ama 2K. 2008 zvinhu zvakambonetsa. Zvinhu zvanetsa kudaro. Taingotumwa nevabereki kunzi enda kumashops. Ipapo zvinhu zvainetsa mari uinayo. Hupfu mumba musina. Cooking oil musina asi mari iri muhomwe. Taingonzi enda kumashops ukangoona rori yamira chingomhanya ipapo ungotenga whether isauti chingomhanya utenge whether ishuka chingomhanya utenge. Ndo situation yanga iri muna 2008. So taiti kana tamukira tiri kumashops tainge takuswera mumashops waiti ukaona rori yered seal ichitenda yakananga patm tese taimhanya patm nekuti taizviziva kuti kambani inonzi red seal haina kufumuka haina management yakafumuka yekusimudza rori yered seal isina hufu hwered seal. Amen chechi yaJehovha. Waiona mota yelobos yatena yasvika paok wobvonza kuti ayo management yelobos haina kufumuka kudaro kusimudza mota yelobos isina chingwa chelobos. Amen chechi yaJehovha. Even zvimwe zvimatraki zvakangovharika vharika usingaziva kuti mukati munei, taingoti zvikasvika taingomhanya toenda pakiu. Hallelujah somebody. What more our God vasimudza vashumiri vari pano. Amen chechi yaJehovha. Chandinoziva ndechekuti chawauya nacho unochida. Wauya pano uchida hupfu asi kana wauya nesauti unotoida iwewe. Amen chechi yaJehovha. Wauya pano uchida mhiripiri asi akatomboyawo nematembo unomada iwewe. Amen chechi yaJehovha. Tacrisis yatiinayo mari tinayo asi takamira kuti chauya tinochida. Hallelujah somebody. So Mwari pavasimudza vashumiri vanga vakavarongedzera. Hallelujah somebody. Vachiri muchechi hallelujah. Vachiri muchechi hallelujah. Yes baba. Saka muri kuona Bible pari kunzi apotswa nemunondo wake waAzareo haangapotswi nemunondo waElisha. Apotswa nemunondo waElisha haangapotswi nemunondo waJehu. Famba muranda waMwari. Hallelujah. Amen chechi yaJehovha. Hanzi kukopa runosharatidzi. Tinoda kutorova tichitoenda. Amen. So zvazviri kureva kureva kuti kana wapotswa nemamwe mavhangeri iro harichakupotsa iri. Amen chechi yaJehovha. Kana kuine mamwe ari kuuya haangambokupotsa. Hausi kuzodzokera wakadaro. Amen chechi yaJehovha. Tinoda kumboita noise panzvimbo ino zvekuti kuchipinge dzimba ngadzitene upside down. Uri pano kuzvishavani muno da kuti uite noise yekuti mamutare kana paine hari irimo ngaipwanyike muzita raJesu. Amen chechi yaJehovha. Tiri pano tinoda kukonzeresa kwamutoko. Tinoda kushanda mamutoko timbopwanya hari dziri mamutoko dzakabata upenyu hwedu. Amen chechi yaJehovha. Tiri pano toda kusvika Bulawayo kuna mbuya vanetsa, kuna baba mudiki vanetsa, timboti tauyawo, tauyawo nesimba rekumuka kwaJesu. Amen chechi yaJehovha. Hallelujah somebody. Amen chechi yaJehovha. So pausiku wanhasi tikaenda kuOld Testament unoona kuti paiva nemurume ainzi Elisha naElijah. Elisha ava kuda Elijah ava kuda kuenda anzwisa kuti ndava kuda kubva panyika topa anotanga kufamba Elisha unoti akomana chiri muna Elijah ndinochida. Amen church. Chiri muna Elijah tinodini? Tinochida. Topa anoramba akanamirira pana Elijah. Anamirira pana Elijah. Elijah ndokuudza Elisha. Zvanzi Elisha vachibva Gilgal. Zvanzi chisara pano iwewe. Ishe vanituma Bethel. Haleluya. Ishe vandituma chii? Bethel. Tava kuda kuenda Bethel. Elisha akati aiwa, as long as Mwari ari mupenyu ndicharamba ndiinemi. Haleluya somebody. Vachisvika Bethel kwaiva neboka revaprofita rikataura kuna Elisha kuti uri kuziva here kuti umwe wako ari kuda kuenda, ari kuda kutorwa nechamupupuri. Amen church yaJehovha. Vapedza kudaro Elijah ndokuti kuna Elisha, chisara pano, ini tinoda kuenda Jericho. Zvikaitika the same, vari paJericho, Elijah akaudza Elisha zvekare, chisara pano, toda kuenda Jordan. Hallelujah somebody. Amen. Ari muchechi hallelujah. Apedza kudaro Elisha akaramba achingoti ndinoramba ndiinemi pavaenda Jordan. Elijah ndokuona kuti panapa hapasi kuendekeka. As long as Elisha ari padhuze ndopanotoona kuti Elisha tisati ndaenda unoda kuti ndikuitirei. Hallelujah, somebody. Zvanzi naElisha, I need the double portion of your anointing. Amen, church yaJehovha. Zvanzi naElijah, chavakumbira chakaoma. Udza ari parudzoro chauri kuda chakaoma. Zvikanzi chawakumbira chakaoma. Asi kuti uchitore, hauchitore easy easy. Udza ari kuparudzoro kuti achitoreke easy easy. Aiwa kamereji yauri kuda haitoreke easy easy. Asi chawakumbira chakaoma kuti uchibate unofanira kundiona ndichienda. Kuda kuti blessing yaElisha iri mumaziso. Udzare padhuze kuti blessing yako iri mumaziso iwo. Blessing yaElisha iri mukuona Elijah achienda. Kana ukasandiona ndichienda, kureva kuti hauna ropafadzo yauri kuda. Asi ropafadzo yauri kuda iri kuda munhu anoramba akavhura maziso kusvika ndaenda. Kureva kuti pauri pano blessing yauri kuda, ramba wakavhura maziso kusvika wachiona. Amen, church yaJehovha. Amen, church yaJehovha. Ishe ndokutoona kuti aiwaka iye Elijah haasi kubva apa. Ndopakutumira ngoro dzemoto nemabhiza emoto ndiwo akapatsanura Elijah naElisha. Amen, church yaJehovha. Ndazvemashoko zvaaramba kuwapatsanura. Elisha ari kungoti ndoramba ndiripo. Ndopakauya moto ndopawakawapatsanura. Wawapatsanura zvonzi Eriya kana kuti Elijah wakaenda nechamupupuri. Udzari paizoro chamupupuri. Zvinoita chamupupuri pachinosimuka chinosimuka nemarara, pachinosimuka chinosimuka nehuruva. Asi Elisha kuti uwane ropafadzo haufanire kubwaira. Amen, church yaJehovha. Ukabwaira zvaendwa, asi chaendesa Elijah chamupupuri chiri kusimudza mashaka ekuti Elisha ari kuramba akavhura meso kuti kunyange shanga rikapinda muziso handisi kuzobwaira pano. Amen, church yaJehovha. Kunyange mavhu akapinda muziso handisi kuzobwaira pano, taropafadzo yangu iri mukuona. Amen, church yaJehovha. Ropafadzo yako iri mukuona. Saka pawabwaira chete zvaendwa. Hallelujah somebody. Amen, church yaJehovha. So tikuda munhu anoramba akavhura meso. Usatarisa ari padhuze newe. Tauka mucheuka ropafadzo yaenda. Ukaita zvekutamba marriage yaenda, ukaita zvekutamba basa raenda. Ramba wakavhura meso, kunyange shanga rikapinda, kunyange akakugumwa padhuze, ramba wakavhura meso kusvika wachibata. Amen, church yaJehovha. Kuda kuti pausiku hwanhasi hatisi kuzovhara meso. Pausiku hwanhasi tikuramba takasvinura kusvika tachiona. Hallelujah somebody. Mfundisi vambozvitaura vakati pano kune vanhu vanouya vauya muchechi vaine matombo. Udza ndiparidza kuti hauna dombo here iwewe? Hanzi vanhu vanouya nematombo. Ndobva ndarangarira Jesu achidaidza vadzidzi zvikanzi ngatisiyei zvose zvataiita tosiya zvese. Kana tasiya zvose toteera musharukwa Jesu, kana tamutevera upenyu hwedu zvaringana. Amen, chechi yaJehovha. Amen, chechi yaJehovha. Hanzi ngatisiyei vana Peter, siyai maneti, siyai mapakatwa. Asi chinondishamisa, Jesu vasangana nekuda kurohwa nevanhu, nekuda kusungwa. Tinoona Peter anovhomora bakatwa. Asi Jesu pavanovadanda, siyai mapakatwa. Imi chechi yaJehovha. Kunoti Peter akauya muchechi achinzi siya bakatwa, asi bakatwa riri muhomwe. Hallelujah somebody. Bvunzani pazuva kuti hauna bakatwa muhomwe here iwe? Siyai huroyi tiuye kuchechi tinamata takasununguka asi pane ari kuya nehuroyi hwake muhomwe. Amen chechi yaJehovha. Siyai chipfambi tinamata takasununguka pane ari kuya nechipfambi chake muhomwe. Hallelujah somebody. Ngatisiyei kuba tinamate takasununguka pane vari kuuya nazvo vari muhomwe. Sakurata naPeter vaiti Jesu wakafamba wombodzokera kunoraura wombonobraya nebakatwa wonocheka cheka. Tine vanhu vekuti vaya muchechi vachidzokera kumba vari kunodzokera kunoba vari kunodzokera kunohura vari kunodzokera kunoroya asi Mwari vari kuti siyai zvose. Amen chechi yaJehovha. Mwari vari kuti siyai chii? Siyai zvose. Hallelujah somebody. Kuti zvizozivikanwa kuti Peter ane bakatwa. Inyaya yekuti anga atodenwa Peter. Amen chechi yaJehovha. Dai asina kudenwa tingadai tisina kuzotaiwa nebakatwa. Asi kuti tizive kuti mai munohura unenge wadenwa nearea iyoyoyo. Amen chechi yaJehovha. Tizive kuti vanoroya vadenwa nearea iyoyoyo. Amen chechi yaJehovha. Bakatwa unaro uri kukosha pekurishandisa chete. Amen chechi yaJehovha. Chechi yanhasi denwa chete ndopatinoona mapakatwa. Saka vana Peter vaiti aiwa ka ngatifambei as long as uyu zvinongoda kabakatwa muhomwe. Tine madzimai anofurirana pano kuti aiwa ka kwatinoda kuenda uku kunongodawo uine kafone number ken'anga so kuti zvinhu zvikanetsa woifonera. Tiri kufamba tine mapakatwa muhomwe. Tikavhura mafoni bhuku ipapapa. Tikavhura mafoni bhuku ipapapa unoona dzimwe nhamba dzevaporofita venhema. Imi chechi yaJehovha, tiri kufamba tiri pamwe chete, asi pane ane bakatwa muhomwe. Tiri kufunga kuti tiri pamwe chete, pane ane bakatwa muhomwe. Imi chechi yaJehovha, saka paunomudenga ndopaunoziva kuti ane bakatwa. Hallelujah somebody. Unomuona anyerere woti zvinhu zvakaringana, asi mudende wonge unoona kuti ane bakatwa. Hallelujah somebody. Hanzi hateereri kuchechi asi kamuna matenga mupotoro kanongodiwa asikana kepasaiti kepasaiti tokabakatwa kari muhomwe kari kunzi siyai mapakatwa titevere Jesu. Amen chechi yaJehovha. Amen chechi yaJehovha. So pausiku hwanhasi patiri kuti rarama Mwari ngavatiitire zvakanaka. Pausiku hwanhasi patiri kuti rarama Mwari ngavatiitire zvakanaka. Pambotauro zvikanzi position yourself kuti usangane nemunana waJehovha. Zakeo wakaita kukwira mumuti kuti aone Jesu. Amen chechi yaJehovha. Vana Bhatimiyo vakaita zvekudanidzira kuti vadrove attention yaJesu. Musikana waibuda ropa kwenguva refu kwe12 years vakaita zvekunosvatadzira mukombero. Hallelujah somebody. Jesu vaenda kunorapa. Mwana wavo vaenda kunorapa. Asi nenhau yekuti wakapfuura nepo mukadzi waibuda ropa akati handikutenderei kuti mupfuure ndisina kubata mukombero. Hallelujah somebody. So mukadzi paakabata mukombero wegamendi raJesu zvinonzi ropa raibuda for 12 years rakamira kubuda ipapo ipapo. Hallelujah somebody. Kana Jesu achinge asvika zviri kukunetsa zvinomira ipapo. Kana Jesu achinge asvika muupenyu hwako zviri kukushungurudza zvinomira ipapo. Uyu mukadzi unzi waibuda ropa kunoti anga aine situation yake yanga ichaparidzwa pano kuti ndini ndinoziva my situation haungandiudzire situation yangu yangu ndinoiziva saka iwe ungada kurararara hako yangu haitogoni kurara Amen chechi yaJehovha kuti ndidyewo nebacon ndinonotanga ndatotsanya mazuva akawanda saka iwe ukaidya kawanda wani it's okay isu rega tiidye neprayer Amen chechi yaJehovha. Vamwe kuti uwane basa ipapa unofanira kutombokwira gomo zvekudaro, asi vamwe vane connection. Siya hako varare, yako iri kuda prayer. Vachiri kuchechi wefa. Mukadzi waibuda ropa, wapedza kudaro, wabata ropa ramira kubuda. Chandinoziva ndechekuti gamendi remukadziwo kana kuti hembe yake yainge yakatozarawo ropa. Kufunga kwangu hembe yake yainge yakazara chii? Yainge yakazara ropa. Asi panguva iyoyo ropa rakamira kubuda. Asi pane vakamuseka vakati uri kuti hako ropa ramira kubuda, tarisa hembe yako. Amen, chechi yaJehovha. Pane vakamuseka iye mukati ari kunzwa kuti ropa ramira kubuda, asi kune vari kumuti aiwaka ropa rako harina kumira kubuda, tarisa dresi rako rakazara ropa, tarisa hembe dzako dzakazara ropa, asi iwe wazviziva kuti mukati ropa rako ramira kubuda. Amen, chechi yaJehovha. Kunoti pawachabva parivhaivho ino, pane zvinhu zvichaita sekunge zvakamira, sekunge zvisiri kufamba, asi iwe uri kutoziva kuti zvangu zvaita. Kune vachakuseka, waga uri kuista, chii chazobuda? Amen, chechi yaJehovha. Nekuti hausi kutobuda ka uchidhiraivha prado uchienda, kana wangoya netsoka uri kungodzokera nechii? Vachakuseka kuti mota yacho waiwana kupi? Kuwadzoka usina marriage, wadzoka usina basa. Mudzoti aiwa kamudikani, inyaya yekuti zvichangoitikika, inyaya yekuti pandinosvika kumba ndikanowacha gamendi rangu, pandichatanga kufamba ndopochora kuti ropa harichabudi. Amen, chechi yaJehovha. Mudzoti mirira ndiwache gamendi, ndopochora kuti ndadzikinurwa. Mirira gore ripere, ndopochora kuti zvangu zvaita. Mira mwedzi upere, ndopochora kuti zvangu zvaita. Amen, chechi yaJehovha. Vari muchechi, haleluya. So pausiku hwanhasi pane zvinogona kuita sezvakamira, aiwaka iropa ragara ranga ringoripo, asi ukasvika kumba ukawacha gamendi, ziya kuti zvako zvatoita. Ukasvika kumba ukawacha rokwe, ziya kuti zvako zvatoita. Wefa wakana uchiri muchechi, vachiri muchechi, wefa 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 wefa. Haleluya. Pavhesi yataverenga patada kutoimhanyisa iri kutaura iyo ichiti, udza Jerusarema iziye zvinonyangadza zvayo. Kana waizivisa wobva waiudza kuti matateguru enyu akabva kuKenani. Udza ari padhuze kuti Kenani. Udza ari padhuze kuti Kenani. Tateguru rako rakabva kuKenani. Baba vako vakanga vari muAmorite, amai vako vakanga vari muHiti. Vari muHiti kudaro ndivo vakaita kuti iwe unge uri paJerusarema. Haleluya, somebody. Pari kuzama kutaura kuti pasangana madzinza akasiyana siyana, asi azokuburitsa uri chinhu one. Madzinza akasiyana siyana, kureva kuti kune zvinhu zvinotevera madzinza, zvinotevera kwaMaguma, zvinotevera kwaNyakunhu, zvinotevera kwananhingi, ndo zvakakubatanidza zvikakuburitsa uri chinhu one. Amen, chechi yaJehovha. Even pawakazvarwa unotozviziva kuti mai ndewe kwanhingi, baba ndewe kwanhingi, matateguru ndewe kwanhingi, but ndiyo vakabuda ipapo. Kureva kuti wakatakura dzimwe mhepo dzemadzinza ekwawakabva. Hallelujah, somebody. Vachiri muchechi, hallelujah. Ndopari kunzi napapavhesi, zvino pandakakuona. Amen, chechi yaJehovha. Zvadaro zvadaro, wabva kumadzinza akasiyana siyana, musi wawakazvarwa rukuvhute haruna kudamburwa. Amen, chechi yaJehovha. Kureva kuti musi wakazvarwa hauna kudisconnectwa kubviswa kune mweya yaitevera yemadzinza. Musi wakazvarwa wakaramba wakakonekta, nekuti basa rerukuvhute kukonekta mwana kuna mai. Amen, chechi yaJehovha. Kureva kuti musi wakazvarwa wakaramba uri connected kune madzinza akakukonekta. Hallelujah, somebody. Amen. Rukuvhute haruna kudamburwa. Udzari patisoti nhasi toda kudambura rukuvhute. Chese chinotevera ropa rekwako ngachidamburwe muzita raJesu. Chese chinotevera ropa rekwamai ngachidamburwe muzita raJesu. Chose chinotevera ropa rekwababa ngachidamburwe muzita raJesu. Hanzi wakaramba wakakonektwa pana mai vako nekuda kwekuti rukuvhute haruna kudamburwa. Hallelujah, somebody. Amen. Kureva kuti rukuvhute Rukuvhute basa raro nderekuita sei? Nderekufidha mwana. Amen church yaJehovha. Nderekuendesa manutrients kuchii? Kumwana. Kurati zvimwe zvinhu zvauchiri kudya zviri kubva kumadzidza ekwawakabva. Amen church yaJehovha. Uchiri kufitwa urombe hwekudzidza rekwawakabva. Uchiri kufitwa hudofo hwekudzidza rekwawakabva. Now you are still connected kune zvekudzidza rekwako. Amen church yaJehovha. Amen. Hallelujah somebody. Amen. Basa riri kufuti oxygen kumwana kuda kuti kufema kwauri kuita ikoko pane zvichiri kukuraramisa zvekudzidza rekwako. Hallelujah somebody. Uye zvekare basa raro kubvisa tsvina mumwana ruchirasa. Amen church yaJehovha. Ndosaka uchaona mamwe mamhepo auinawo unoita kunobviswa kun'anga. Amen church yaJehovha. Because you are still connected kudzidza rekwako. Hallelujah somebody. Amen. Pausiku wanhasi kumangwanani ano tinoda kudambura rukuvhute rwose chese chakakukonekta unotoziva kuti musoro tounoraya mhuri yese mudumbu tomunouraya mhuri yese mhuri yese inosvika pakupinda musecond marriage nhasi toda kudambura rukuvhute iroro any connection yakakukonekta kudzidza inofanira kudambuka. Amen church yaJehovha. Amen. Amen church yaJehovha. Amen. Kana uchimo chingo vefako. Vefako tiona tichiri kufamba tese. Ndopari kunzi naJehovha. Zvino ndakapfuura nepo. Unza rubatidza kuti Jehovha vapfuurawo nepo. Hanzi ndapfuura nepo kudaro ndikakuona uri muropa rako. Ndakuona uri muropa rako tikakuona uchipfakanyika. Uzareporesa kuti uri kupfakanyika kaiwe. Uri kupfakanyika uri muropa rako. Ndakuona uri kupfakanyika uri muropa rako. Ndakuona uchipfakanyika uri muropa rako. Hazvina kundiitira zvakanaka nekuti pakashaya akadambura rokufuti. Pakashaya munhu akakugezesa. Hallelujah somebody. Pakashaya munhu akakuputira kuti uvewo munhu ari protected. Pakashaya munhu akakunzwira tsitsi. Zvikanzi wakasekwa musi wawakazvarwa. Hallelujah somebody. Amen. Wakashorwa musi wawakazvarwa. Asi ndakapfuurawo nepo. Hallelujah somebody. Iti Ishe pfuuraiwo nepatiri. Nekuti Jehovha wakapfuura nepauri. Situation yako hairamba yakadaro. Situation yako inoda kuti pari kumuka Jesu ngaapfuurewo nemumba mako. Pari kumuka Jesu ngaapfuurewo nepabasa rako. Pari kumuka Jesu ngaapfuurewo nemumereji yako. Nekuti akasapfuura unoramba uchipfakanyika pfakanyika pfakanyika. Hallelujah somebody. Amen. Unotoziva kuti basa rangu harisi kufamba riri kupfakanyika. Amen church yaJehovha. Business rangu harisi kufamba riri kupfakanyika. Marriage yangu haisi kufamba iri kupfakanyika. Ndauya pano kuzoti Jesu paari kumuka ngaapfurewo nepabasa rako, ngaapfure nepabhizinesi rako. Chese chiri kupfakanyika ndataurawo upenyu muzita raJesu. Dambudziko ramwetweni vakaipa akusiya uchipfakanyika. Amen church yaJehovha. Amen. Akusiya uchidini? Uchipfakanyika. Haleluya. Amen. Hanzi takakuona uri muropa rako. Tikakuchirarama. Haleluya. Kunoti ropa zvarinoita, ropa rinotaura. The blood speaks. Udza ripo kuti ropa rinotaura. Ropa. Ropa rinotaura. Ropa rinotaura. Topa takanzi takauya kuna Jesu, the mediator of the new covenant. Hebrews chapter 12 pavhesi ya 24. Takauya kune iri ropa rinotaura shoko riri nani kupfuura raAbheri. Kana raAbheri rakachema rikati aiwaka aiwaka ndaurayiwa, aiwa isu takauya kuropa raJesu rinotaura shoko riri nani kupfuura raAbheri. Kunoti ropa rinotaura. Topati kutaura ropa raJesu pamangwanani ano. We speak the blood of Jesus that speaketh a better word than that of Abel. Saka ropa remumwe ari kupfakanyika riri kutaura kuti kwedu kuKenani tinonamata zvimwari zvezvimutori, kwedu kuKenani tiri zvipfambi, kwedu kumaAmoraiti hatizive kuenda mberi, kwedu kumaHiti tiri vekuraswa, tiri ana murambiwa. Asi ndopanzi ndakakuti rarama, kuda kuti wapiwa ropa raJesu rinotaura zviri nani kupfuura rapi. Yeah. Hallelujah somebody. Amen. Ropa zvarinoita unogona kuti waida kuinterview ropa rangu rotaura nerako eme chechi yaJehovha ropa rako robva rati aiwaka uye haasi rekuwana basa kunyange warigona sei asi ropa rako rapupura kuti aiwa uyu iropa uyu uyu irope uyu tinoda kuti umbodisconnectwa kubva kune ropa rekudzinza rekwako wokonectwa kuropa raJesu kuti paari kumuka ropa raJesu paupenyu wangu. Hallelujah, somebody. Amen. Pari kumuka Jesu, the blood of Jesus upon my life. Amen, church yaJehovha. Amen. Tatiro yaakaendera pamuchinjikwa. Aiendera pamuchinjikwa, ropa rikadeuka kuti tigodzikinurwa, tigoona independence yatiri kucelebrate nhasi. Amen, church yaJehovha. Ndauya kuzotaura kune zvinhu zvikupfakanyika kuti ngazvirarame muzita raJesu. Ndauya kuzoporofita zvinhu zvikupfakanyika ngazvive neupenyu muzita raJesu. Ndauya kuzotaura kune chese chakasekwa musi wachakazvarwa ngachirarame muzita raJesu. Udzani padhuze kuti rarama, rarama, rarama. Haleluya. Ndinoda kudzosera kuOld Testament. Toti tiimboibate zvakanaka. Moses udzari pariziva kuti Moses tinoona chii chakamuka nditi Moses unonzi unosvika pakuzvarwa munguva yekunzi vanakomana vari kuurayiwa. Koti Moses kuzvarwa kwake kwanga kuri kwenharo nharo. Imi chechi yaJehovha. Udzari pariziva kuti kwenharo nharo. Moses azvarwa zvenharo nharo, vanakomana vachinzi vaurayiwe. Moses unosvika pakuzvarwa mai vaMoses vazvara Moses. Apa pari kunzi vanakomana ngavaurayiwe. Papedza kunzi vanakomana ngavaurayiwe, ndopaona kuti mai vaMoses vanoona kuti Moses mwanakomana wangu wakanakisa kwazvo, handingafare kuona achitambudzika ndiripo. Amen, chechi yaJehovha. Ndopaona kuti aiwaka, regai ndimuchengete mwana wangu, kunyange vamwe vachinzi vari kufa, asi wangu ndochengeta. Udzani patizoti changu ndochengeta, zvimwe zvingafe asi changu ndochengeta. Haleluya! Achengeta mwana wake iye mai Moses. Ndopanonzi 3 months dzasvika, even Moses akuchema kuchema kwekamusikana nekamukomana kunonzwika kuti aiwa irabhesi amukomana ari kuchema. Mai vaMoses vakaona kuti handichakwanise kuramba ndichichengeta Moses mumba nekuti ndinobatwa nekuti uyu mwanakomana ari kufanira kuurayiwa. Ndopaunoti regai ndimuendese to the river Nile. Uzari parizo kuti river Nile. Aendeswa to the river Nile vakanomuisa mutsanga. Amen, chechi yaJehovha. Amen. Amen, chechi yaJehovha. Hallelujah. Udzari parizo kuti pawakazvarwa hauzive kwawakaendeswa iwewe. Moses aendeswa to the river Nile. Amen, chechi yaJehovha. Aendeswa to the river Nile. Ndopanonzi mwana waFarao musikana unonzi unoenda kunogeza. Uyo Farao wataiziva kuti waita marituals muthe river Nile achiti river Nile nderangu. Amen, chechi yaJehovha. Ndopanonzi paanoenda kunogeza asvika kwachigeza ndopaanoona tsanga pavanotuma munhu vona mune mwanakomana. Mukunda waFaro anofarira Moses oti aiwa uyu mwana tamuda. Saka sisi vaMoses vainge vari kure vachiona Moses vari nechekure, vachimuona vari nechekure, ndopavakati aiwaka regai tione kuti zvii zvikuda kuitika pana Moses. Paonoona kuti pane vasvika vanhu mukunda waFaro, sisi waMoses unosvikawo obva kuti aiwa kune mukunda waFaro, hamudi here kuti ndikutsvagire mukadzi wechiHebhuru anokuchengeterai mwana? Haleluya. Apedza kudaro zvikanzi nditsvakire. Sisi vaMoses vakadzokera kuna mai vaMoses vakati chengeta uyu mwana uyu. Mukunda waFaro akati ndichengeterei mwana uyu, kana akura mozondipa. Haleluya. Mai vaMoses vari kuchengeta Moses asi havasi kumuchengetera iwo, vari kuchengetera mukunda waFarao. Chachiri kundinzwa here? Mai vaMoses vari kuchengetera mukunda wani waFarao. Amen, chechi yaJehovha. Amen. Saka unoziva here kuti unogona kunge uine basa asi uchirichengetera umwe munhu? Unogona kunge uine mwana iwewe atori mwana wako asi aine kwaakaendeswa. Amen, chechi yaJehovha. Unogona kunge uine mwana asi akatorwa kumanjuzu, uchiti ndine mwana wangu pano, asi manjuzu achiti mwana wedu. Amen chechi yaJehovha. Unotorera rera mwana uchiti ndine mwana wangu pano, manjuzu achiti uyu ndewedu uyu. Chikwambo chichiti uyu mukadzi wangu. Uyu naye mupa uchiti uyu mukadzi wangu. Chikwambo chichiti ndewangu uyu. Amen chechi yaJehovha. Amen chechi yaJehovha. Wapedza kudaro wakamuendesa kune mukunda waFaro akamupa zita rekuti Mozisi nekuti takakuwana kumvura. Sakuroti zita rekuti Moses rakabva pakuti ndakakuwana kumvura. Udza ari pari kuti mvura. Mvura. Iti water. Water. Ukazotarisa manje upenyu hwaMoses patavada kutoimhanya. His major battle, hondo yake huru yakanga iri yemvura. Amen chechi yaJehovha. Amen. Hondo yaMozisi huru paifamba pese yakanga iri nyaya yemvura. Nekuti paakazvarwa wakaendeswa kumvura. Hallelujah somebody. Amen. Pakazvarwa Mozisi wakaendeswa kumvura. Ndosaka Faro achiti chibudai chibudai muende vana vaIsraeri chibudai muende vakuda kubuda pakaita Red Sea pakaita mvura. Amen chechi yaJehovha. Amen. Saka hondo yaMozisi yaiva pamvura. Paati fambe fambe pobva pati mvura. Ukada kucelebrata celebrata pobva pati marriage. Ukada kucelebrata celebrata pobva pati urofa. Ukada kucelebrata pane chinokudzosa kumashure. Chakonzero nemaoko akakutambira pawakazvarwa. Hauzivi akakukwesha nhova iwewe. Amen checha Jehovha. Amen. Pana mbuya vamaraini vainzi vanokwesha handiti? Naanti vamaraini vainzi vanokwesha. Hauzivi akakukwesha nhova iwewe. Saka pawakazvarwa pane initiation yakaitika mukuzvarwa kwako. Yeah. Amen chechi yaJehovha. Amen. Vakrosa Red Sea ndopaunoona kuti Moses vafamba vafamba vosvika paMara paiva nemvura inovava. Another battle is water. Amen chechi yaJehovha. Amen. Voita zvavanoita vokanda chimuti mvura yotapira voti fambe fambe vosvika paRefidim vosvika vanhu vochema tine nyota tine nyota yanga iri nyaya yechii yemvura. Waimvura pese pawakazvarwa Mozisi wakaendeswa kumvura. Amen chechi yaJehovha. Amen. Wosvika ndopawanorova dombo, wapiwa instruction naJehovha, worova dombo, dombo roburitsa mvura. Vati fambe fambe zvekare, vasvika paKadeshi pakazofana Miriam, vanosvika vana vaIsraeri vonyunyuta zvekare, tine nyota, tidzotsere kwatakabva, paita mvura zvekare. Amen chechi yaJehovha. Amen. Sa Mozisi chakanyanya munetsa mulife make yaiva mvura. Tapa akazvarwa wakaendeswa kumvura. Hallelujah. Akara chirimo chingowefa wefa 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 wefa. Ishe Jehovha ndopanoti tsvakai Mozisi ndakuda kukusunungura asi pandinoda kukusunungura ndakuda kuti uchiregedze kuita zvenharo nharo paipe unoita mvura yekurowa wakarohwa Red Sea ukaita zvemabreakthrough ukaita zve apa ndakuda kuti zvimboitawo easy easy chitora tsvimbo yako watora tsvimbo yako wogarisa uri pasi wogarisa pasi wotaura kudombo wataura kudombo dombo roburitsa mvura. Amen chechi yaJehovha. Moses akanzi taura kudombo this time usarova dombo taura kuchi kudombo riburitse mvura. Asi Moses nekukakamira neukasha unonzi wakarova dombo kaviri. Ishe vakati handichakunyadzise pane vanhu rega ndiburitse mvura padombo asi nenhau yekuti hauna kunditeerera hauchasvitsi vanhu Kenani. Amen chechi yaJehovha. Amen. Saka chakatadzisa Mozisi kuendesa vanhu munyika yechipikirwa yaiva mvura. Saka chinogona kukutadzisawo kuenda kwaunoda kusvika maoko akakutambira pawakazvarwa. Amen chechi yaJehovha. Chinogona kukutadzisa kusvika kwaunoda kusvika pane maoko akakutambira. Musi wawakazvarwa pane vakakuseka. Hallelujah somebody. Asi Jesu ndopaakati aiwaka inyaya yeropa inonetsa. Ndapane zvinhu zviri kutevera ropa. Chirega ndiende pamuchinjikwa. Kana ndaenda pamuchinjikwa ndorembera padanda ndoroverwa kuitira kuti rugwaro rwose rwanga rwakanyorwa kudzinza rekwenyu rugodzimwa. Yeah. Amen chechi yaJehovha. Amen. Ndosaka vakaenda pamuchinjikwa kuti rugwaro rwose rugodzimwa. Zvanga zvakanyorodzwa magumo hazviitikike ngazvitange kuitikika. Hallelujah somebody. Amen. Hanzi wakatengwa nemutengo unodhura. Mutengo weropa raJesu. Kunoti chaakutaura matiri is the blood of Jesus. Rekuti kunyange ukasvika panzvimbo ropa raJesu ndiro rinotaura riri pauri. Hauna need yekuzviintroducer but the blood of Jesus ndoinokuintroducer. Vachirimo muchechi wefa. Hallelujah. Amen. Ndoparudzi takauya kuropa raJesu rinotaura shoko riri nani. Paya vana veIsraeri vakanzi isai ropa pamagonhi kuti kana hondo inoparadza yauya ikaona ropa inopfuurira. Kunoti ropa rinotaura kuti aiwa pano pane vaJehovha saka pfuurira zvenyu. That the blood speaks. Hallelujah somebody. Amen. Amen church ya Jehovha. Hallelujah. Panobva panzi kana wava muna Kristu wava chisikwa chitsva nekuti watengwa neropa nemutengo unodhura. Yeah. Watengwa neropa raJesu. Yeah. Kana wava chisikwa chitsva Yeah. kunoti zvaitevera kumwiri kwako hazvichakutevere. Tawava chisikwa chitsva. Yeah. Amen church ya Jehovha. Amen. Amen church ya Jehovha. Hallelujah. Kana wava muna Jesu wava chisikwa chitsva. Yeah. Kana paine zvaitevera ropa, zvaitevera urwere hwaitevera ropa, hauchakutevere wava chisikwa chitsva. Amen church ya Jehovha. Amen. Amen church ya Jehovha. Amen. To yakaenderwa pamuchinjiko kuti iwewe ugosunungurwa kuti zvaitevera zita rekwako zvaitevera mitupo yekwako ugonzirarama. Hallelujah somebody. Amen. Kana wararama patatirarama zvakuroti kana wararama wakurarama upenyu hwakachena. Mutare padhuze newe uchingowepo uchikutuma tuma so. Amen church ya Jehovha. Amen. Amen church ya Jehovha. Amen. Kana wararama wakurarama upenyu hwakachena, upenyu hunoburitsa mafruits. Nokuti Jesu paye anotarisana nemuchinjikwa paanonoomesa the fig tree, aitarisira mafruits anobuda muthe fig tree. Amen church ya Jehovha. Amen. Bvunzani padhuze kuti muchero wako ndeupi iwewe? Wauri kuburitsawo mafruits auri kuburitsa ndeapi iwewe? Mafruits ari kuburitsa ndani. Hallelujah. Amen. Kunoti Jesu achiona the fig tree ari kutarisira kuti pange pachibuda mafruits. Amen church ya Jehovha. Ishe vachikuona uri pauri papo vari kutarisira mafruits. Wakatsvinda neuniform, wakatsvinda nebhaneri, wakatsvinda nepini, asi pane mafruits ari kutarisirwa kubuda kubva pauri. Amen church ya Jehovha. Amen. Nekuti wava chisikwa chitsva, wava muna Kristu, wava chisikwa chitsva. Pane zvakutarisirwa kubuda kubva pauri. Hallelujah somebody. Amen. Asi ukadenwa ndopatinoona mafruits ako. Amen church ya Jehovha. Amen. Ukanyeyiwa ukatukwa, ukanyeyiwa ndopatinoona mafruits ako. Asi Ishe vari kutarisira mafruits anobatika kubva pauri. Amen church ya Jehovha. Amen. Kunoti basa rako kuburitsa mafruits. Kunyange vanhu vakakutuka vakakuseka, basa rako kuburitsa mafruits. Hallelujah. Amen. Nekuti wararama, wakurarama upenyu usingaperi. Wakurarama upenyu unoburitsa mafruits. Amen church ya Jehovha. Amen. Hapana paunozomboona mumango welast year wakabereka mafruits. This year woti handidi kubereka. Unoramba uchibereka gore negore. Kunyange ukauzunza sei, ukaita seuchautyora uchiuzunza, asi unoburitsa mafruits. Amen. Kunyange mukristu ukaita seunozunzwa, seunotyorwa tyorwa, basa rako kuburitsa mafruits. Yeah. Amen church ya Jehovha. Amen. Kunyange ukasunzwa sei, rimwe fruit kuti ridonhe, unotokanda dombo mumuti. Amen church ya Jehovha. Saka uchatemwa nevanhu vari muchechi, uchatemwa nehama dzako, asi basa rako kuburitsa mafruits. Amen church ya Jehovha. Amen. Vamwe vanopotsa fruit vorova basi, vorova basi. Kune vachapotsa fruit vorova musoro wako, asi basa rako ramba uchiburitsa mafruits. Amen church ya Jehovha. Amen. Amen church ya Jehovha. Amen. Vachiri muchechi, hallelujah. Chanotopinda mukunamata, utsara patizo chanopinda mukunamata. Pavhesi yekupedzisira hanzi usafara hako muvengi wangu. Amen church ya Jehovha. Amen. Usafara hako muvengi wangu. Ah. Kunyange ndikawira pasi, ndinosimuka zvekare. Hallelujah somebody. Amen. Udzari patizo kuti wakakurumidza kupembera iwe. Wakakurumidza. Nhasi tinoda kunyararidza vavengi. Pane vakakurumidza kupembera vakati mwana uya azowira pasi, asi Bhaibheri riri kuti pari kumuka Jesu ndiri kumukawo. Vakakurumidza kupembera ndiri pasi. Kana ndiri pasi hazvirevi kuti ndatobuda. I am down but I'm not out. Amen, chechi yaJehovha. Usafara hako muvengi wangu nekuti ndiri pasi. I will rise again. Usafara hako muvengi wangu nekuti business zvakanetsa. I will rise again. Usafara muvengi wangu nekuti ndiri kuchema every day. I will rise again. Yeah. Amen, chechi yaJehovha. Amen. Pane vakapembera vachida kunyararidza pausiku wanasi. Pane vachida kunyararidza pamangwanani ano. Vakapembera maretrenchwa but wonzwa kuti makakurumidza kupembera. Ini ndinosimuka zvekare. Ndiri seed yekuti ndikadyarwa pasi ndinobuda zvekare. Hallelujah somebody. Amen. Amen church yaJehovha. Amen. Ngada kuti tisimuke tisvike pakunamata. Usati patizo ngatisimuke shamwari. Hallelujah. Amen church yaJehovha. Vachiri muchurch hallelujah. Vachiri muchurch hallelujah. So tinoda kunamata. Uti Mwari, I will rise again. Amen church yaJehovha. Ndoda kuti unamate uri pauri ipapo. Tichakumbira wakabuda mainyoni vatiimbire a worship song. Uti I will rise again. Hallelujah. Pane vakapembera uri pasi, but you are going to rise again. Uchibva paEaster revival ino, uri kunosimuka zvekare. Business ranga rawa pasi is going to rise again. Marriage yanga yawa pasi is going to rise again. Urombe zvese, upenyu zvanga zvava pasi, you are going to rise again. Utano zvanga zvava pasi, you are going to rise again. Panomuka Jesu, zvinhu zvako zvichimuka. Yeah. Hallelujah somebody. Ndiani aiziva kuti Lazaro achamuka? Ndiani aizviziva? Pane zvafa kwemakore akawanda, but I will rise again. You are going to rise again. Toti imbire worship song. Tisvike patinonamata. Namata uripo uri ipapo, simudza izwi rako, chimbotaura moto pawakashara uzima ukada kutambira iwewe, chimbotaura moto kune zvinoteera ropa. Taura moto kune magenerational cases. My God. Taura moto, taura moto. Taura moto, taura moto. Taura moto, taura moto. Zita raJesu. Toda kumbodambura zvose. Pari kumuka Jesu. Zvese zvekuse zvakafa zvose. Pari kumuka Jesu. Basa rako ngarimuke. Muzita raJesu. Ndikutaura moto. Pane zvinotevera ropa. Pane maurwere anotevera ropa. Moto muzita raJesu. Kune hudofu hunotevera ropa. Moto muzita raJesu. Kune hurombe hunotevera ropa. Moto muzita raJesu. Tinodambura zvose zvakakonekta vana venyu kumadzinza. Tichitaura ropa raJesu rakadeuka pamuchinjikwa kuti vana venyu vagodzikinurwa. Tinokutendai Ishe Jehovha nekuti makatendeka. Tinokutendai vemasimba ose, Ishe vemasimba ose, Mwari vanopindura nemoto. For you entered once and for all into your holy place, Lord, and obtain eternal redemption. I pray in the name of Jesus. Rudzikinuro nekusingaperi, rudzikinuro nekusingaperi, kuvana venyu kudzikinurwa nekusingaperi, deliverance, kusunungurwa muzita raJesu. Vakasungwa ngavasunungurwe. Tinodambura rukuvhute rwose, chose chinokonekta vana venyu kumadzidza. Tinodambura chinokonekta vana venyu baba nzvimbo. Tinodambura muzita raJesu chinokonekta vana venyu vakabva. Tinodambura muzita raJesu. Vakadzi vabereki vadzibate vana pano, vakadzi matateguru vadzibate vana pano, vakadya matunduri tivawo wadzira ubate vana muzita raJesu, muzita raJesu. Vakatadza ndevakatadza, hazvibate ari pano muzita raJesu. Ngozi dzose dzakaripwa neropa raJesu. Kune vanoteerwa nengozi dzakaripwa nezita raJesu, nekuda kweropa raJesu, nekuda kweropa raJesu. The blood of Jesus, the blood of Jesus. Ropa rinotaura shoko riri nani kupfuura raAbel. We have come to this, the blood of Jesus that speaketh a better way than that of Abel. Ropa raJesu, ropa raJesu, ropa raJesu, ropa raJesu. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the blood of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Vachiri muchechi, hallelujah. Kana titori muhondo, unotomira negumbo hwani, amen. Hapana paunozomboita hondo.